Right, mhuri yeZimbabwe, kuona ndauya wotoziva kuti pane zvinenge zvichiitika. Pane mumwe mutereri wekunyaya fashion asenda audio sezvendogara ndotaura pendinoisa nhamba pascreen apo ndichiti isai maaudio tinzwe zvemuri kufunga. Ane nyaya yaakakomenda akaisawo audio rake akati ndisvitse kwemuri. Asi mutsigiri uyu ane nyaya yake yaari kutaurawo. Ati ini ndisvitse kwemuri. Saka muchipedza kunzwa nyaya yake ndoda kuti musendewo audio motaurawo zvemuri kufunga panyaya yake. Nekuti mutsigiri uyu ane mashoko aari kutaura pamusoro paVaNyoka yemabhunu naVaGeza. Ane mamwe mashoko aari kutaurawo pamusoro pevakomana ivava nezvavari kuitawo zvekuti nyika itry kuita sei kudzoka. Ndofunga muona vakomana vari kumira mira kuti vatore nyika, vane utongo hwavari kudawo. Iye ane mashoko aari kutaurawo aari kufungawo kuti vaite, ndo zvaari kufungawo. Asi inini ndine mamwe mashoko andanzwa achitaurawo, ari kuti nyika itorwe neropa, nyika tinoipiwa zvakanaka naMwari. Ndo zvaari kutaurawo, ndo zvaari kutaurawo. Asi ini chendonyatsoziva ndechekuti muZimbabwe macho mumo vanhu vacho vaada kuti vamupe nyika zvakapfawa ichibva kuna Mwari. Vanhu vanototaura kuti isusu takaenda kuhondo, hatiendese nyika nepeni nepepa. Vanotoita zveugandanga, nyange ukatoti tiri kunodemonstrata zvakanaka, vanongokuitira zveugandanga votokuuraya. Asi semuvanhu ivavo vatoriwo vanhu vaMwari. Saka ndichakusiye makateerera nyaya yake yaari kutaura. Kana mapedza kunzwa nyaya yake moisawo comment. Mapedza kunzwa nyaya yake, pane nhamba futi dzindichaisa pascreen ipapo. Ndinoda kuti mutauro kuti muri kufunge chii pamusoro pemashoko ake aari kutaura, nekuti ati ndisvitse nyaya yekwemuri. Saka imi muri kufanira kuzopindura pane zvaari kutaura, tonzwa kuti imi muri kufungeiwo pamusoro pezvaari kutaurawo ipapo. Mangwanani akanaka, mangwanani akanaka kwamuri hama vadikani mese. Ndinoda kuti audio inatse kunzwika zvakanaka, iteereswe zvakanaka, kunyanya munhu anonzi Nyoka yemabhunu naGeza nevamwe vavo vese vanonyanya kuvateerera. Vasada kutikandira majecha kana kukandira majecha muzvinhu zvanga zvakagadzirwa zvakanaka kana kuti muzvinhu zvakagadzirwa zvakanaka. Handioni chavari kuswera vachinyangadzira vanhu. Chamisa akazvigadzirira chinhu ichi zvakanaka. Kusina kuti vanhu vemuZimbabwe takaita sei, tinongoti kana hoto ikadai totoita takafanga, tinoita fanika hoto. Nekuti mhepo ikauya chero yakananga kusuweji munongomanya muchiteera. Chamunoteerera Geza kana kuti Nyoka yemabhunu chii? Chavakuda kuzoona chakanaka chii nhasi? Chii chavaona nhasi? Endai mundobvunza Tafadzwa Musekiwa kuti chakaita kuti atize munyika chii? Hapashaikwi ruoko rwaNyoka yemabhunu, hapashaikwi ruoko rwaGeza, hapashaikwi ruoko rwaKasukuwere. Anozviziva kuti paakaenda kuMount Darwin uko, mubvunzei kuti akatiza aona chii. Wani Nyoka yemabhunu nhasi unoswera achiita seachadambuka tsinga nokutaura. Siyanai naChamisa agadzirise zvinhu zvake ega nevanhu vane mweya waMwari. Nyika haivakwi nehasha, nyika haivakwi nokupopota. Chamisa anoziva kuti tiri vanhu vamwe chete, anogara akazvitaura kuti tiri vanhu vamwe chete. Chatiri kugwira nechatiri kukakavadzirana inyika iyi. Saka haikakavadzwa nokutukana, haikakavadzwa nokutaura zvisina basa, haikakavadzwa nokutaura zveropa, haikakavadzwa nokuteura ropa, kwete. Saka ngavarege kukanganisa Chamisa, munhu waMwari, a blessed man, akapiwa umambo naMwari. Umambo haudi kuuya neropa, umambo haudi kuuya nokutuka munhu. Umambo hunoburutswa naMwari. Ngavasiye David atonge. Sauro unogara ari mambo. Ushe hwakatobviswa kudhara. Anotombouya mumaoko aDhavhidhi. Varanda vaDhavhidhi vanoti, Uyu Sauro wasvika uyu, regai ndimubaye nepfumo. Dhavhidhi unoti, No, musabaya Dhavhidhi, musabaya Sauro, nokuti akagadzwa naMwari. Saka chavanoda kupindira munyaya yaChamisa chiiko? Ndovari kutikanganisira zvinhu ava. Ngavasiyane nazvo vana nyoka yemabhunu, ngavasiyane nazvo vana Geza. Geza chacho chatochembera chichitaura sechinenge chakangopfeka chiheti chechisoja ichocho, hameno kuti chakangoita zvekupikichiwa here kana chakandotsvagirwa chikangonamirwa mumusoro zvisina kana order. But isusu vanhu takutongomanya yekuita sehoto. Siyanai naChamisa aite zvinhu zvake navasanangurwa vaMwari navatumwa vaMwari. Vamwe vaprofita vese vanoswera vachiprofita vaprofita venhema vari kutotsvagawo mari avo. Teererai muprofita akazodzwa. Tarisai muprofita ane zodzo. Wamboti Chamisa achitaura kuti handei tinobhomba kumba kwanhingi, handei tinopisa chinhu chanhingi, handei tinozvuzvurudza nhingi. Kwete, hakusi kutonga nyika. Ihondo, imbavhawo dzimwe dziya nyoka yemabhunu. Dzakatorwadziwa nekubviswa kwadzakaitwa futi paumbavha. Ana Geza, Geza akakoniwa nzvimbo yehuMP, nhasi ndopanga azogona kutungamirira vanhu. Anga ari MP kuZanyatoko, akakoniwa kutungamirira vanhu kuMP. Kuzanyatoko. Saka siyanai naChamisa, Chamisa aite zvinhu zvake, atungamirire vana veZimbabwe, Zimbabwe iende kuKenani, kwete neropa, kwete nekutuka munhu, asi neshoko rinobva kuna Jehovha.